Panyama. Shamwari. Hanzi achada. Hanzi achamuda. Pamusoroi. Aiwa ndazvinzwa. Ugamuchira. Handitongozvigamuchira ndikazviita. Ausuda mukadzi here? Kumuda ndanchimuda Ah, ah, sachandi. Hatiri kutanga. Iwe uda mukadzi here? Andiona vamwe tava mukana. Eh, iwe uda mukadzi here? Eh. Eh? Amai. Simba tachada murume. Murume uyu anondirova, anondishungurudza singaiti. Takamboedza kuyananiswa nehama, tikaenda kusocial welfare but haachinji. Ndidzo nyaya dzacho dzinoita kuti azosvika pakurova inyaya dzinenge dzakaita sei? Uyo akanoona ndiri muvhenda anotengesa maworksuit nehembe dzechirume. Ndobva tatorana tikagara tese taane gore ne2 weeks tichigara tese. But murume wangu andi akatsamwa. Anobvira musi watakatanga kudanana. Vanhu vese vanoziva ipapo. Akangofungira munhu angoti hesi maworksuit onzi akuti hesi maworksuit pakuti chii. Because vanhu vese havasi vakuziva anonzi mai Mukorera. Iye haagutsikani kuti ndiri munhu anoshanda nevanhu. Vanhu mumwe anoshedza kuti amai matrauzi, amai mazambia sezvandotengesa mumwe nemumwe anoshedza chi. Unobva andisiya vachidaro. Pakasvika munhu akabvunza. Naimi takanzwa kuti mai Biwa ane shop makorokoto. Achingobva munhu iye achienda unonzi ufamba uchiti shop ndeyako. Zveshuwa pashop iyi tikaita tikabatana murume nemukadzi. But baba inosara iri mhosva kwandiri. Ende kana ndorohwa nenchinzi kufunga ndakakugadzirira upenyu. Vakadzi vese vandaisoendesa ndaivati vaende nezvinhu izvi handisi kuzosiya. Saka ini ishe wangu ndanzwa nekurohwa nekushungurudzwa. Saka ndaya kudare nekuda kuti tine zvinhu tiri tese hatina mwana. Vanga vabvisa votsvakirei kuno nembonano. Tosheiwa pane zvandakatenga ndega kwete zvandakatenga tiri pamwe chete. Alright. Ambuya. Nhasi maya maya mudare. Kudare rakati aiwa eh kutanga kupinda muno. Tombomupawo zvirango zvedare. Amupate kudzoka murume. Handikwanisi kumugachira. Handikwanisi. Mabva kupi izvozvo? Tabva kushamba. Mabva mumba mumwe chete? Hongu. Wezi mukurohwa makarohwa kudhara. Handina kurohwa kudhara. Takati haacharohwa. Handina kurohwa kamwe chete hanzvadzi yangu. Pamwe pacho ndikazvirapisa ndega. Tati tiende kupolisi zvikanzi anovharirwa. Apa anga asina mari ndikazvirapisa ndega. Mauya kwamambo zvinopera mabhoyi. Apedza kurova irini? Apedzisira mundurwa muna March. March. Swa Manaka. Iwe chikwe. Iwe ndiwo baba ndiwo unofanira kuchengetedza mukadzi uyu. Iwe ndiwo wakubvisa futi. Mukadzi wako uyu nemukadzi wako anzani? Lieutenants. Ha? Lieutenants. Mukadzi wako anohura here? Sorry. Mukadzi wako anohura here? Eh, ndinoda kuti nditsanangurewo. Pindura mubvunzo. Unotsanangura wotanga wapindura mubvunzo. Handingakwanisi kuti anohura kana kuti haahuri asi kuti tsananguro yangu Unomutrust here? Alright. Kumutrust all along ndaachimutrust but zvaakuitika apa kuti tizosvika pahondo dzese idzi ndo zvaakuita kuti ndisave netrust. Zvakaitika apa ka ndichidzokerana ndichitorana nemudzimai wangu akati iye mapfekero aunoita haaiti kuti ndiende newe pai ndiratidze kana hama dzangu kana kuisa pai pekuti vanokuona kana pastatus pa, pa unofanira kuchinja kuratidza kuti wamachuwa wamunhu achi amiri. Ndikati inini same applies to you. Pane dressing way yekuti uina handitarisiri kuti vabereki vangu chero ingave iri status wokuona wakadi wakadaro. Ndobva zvanzi right hazvinetsi ini ndakupisa chi hembe dzandiona dzisingadi dzisingaiti. Akatora akapisa handina kupa proof. Ndopandakazoti ndaona kuti nemamiriro azvaita ndikaramba ndakanyarara zvidiki. Ndikati shamwari ndine order yangu yandakatumira kuna Rana ari kuwadza naye. Mabvarubvaru iwayo nei nei futi. Saka ndoita sei ndamburira kapachena kuti asaone zvinhu zvachi zvamumba. Saka toita sei zvikanzi hautengi hembe ndisipo. Hakuna chi ndobva tatopinda muroad kuenda kuwadza naye. Ndobva taenda kuna Rana uya Rana akaudzwa kunzi uyu chero akauya achiburitsa mari yakaita sei kana ndisipo handi hamufaniri kumupa chinhu ende haafaniri kupa order. Ndobva tanoenda mubhotiki yagogo vake uyu zvikanzi muno ndo mune hembe dzandoda kuti tidi ndobva tatora ndobva tadzokera kupi kumba. Ini ndakutedzera zvaari kuita handiti. Ndozoona rimwe zuva taishanda kwakasiyana. Ini ndomukawo ndichienda kuya anobva achienda achienda. Saka ini ndinomuka ndichibuda ndichienda. Iye anomuka osara oita zvaanoita odi oyoningirira. Handiti tawirirana kuti takupfekawo sevanhu vakura vanhu vamachuwa. Ndazoenda kwangoita ka breakdown ndadi ndadzoka. Iye waenda aenda kubasa. Adzoka akarova bvarubvaru yake inosvika ndikati ko nhai iwewe ko zvauriwe zvewakatanga kuti tinofanira kuti tidevelop kubva kuupenyu hwatachiita tite chi tite unyowani. Ndo musi wandakatanga kuudzwa kunzi ndine zvinhu zvangu wakandiwana ndiine zvinhu mumba mangu ndakutsvaga imba ndakudi ndakuenda. Ndobva ndafunga kuti muromo wekutamba. Ndobva ndadzokera kubasa. Ndobva aisa message zvikanzi uchandiwana ndadi ndikati ha basa racho rinoroeka. Alright munyingina. Eh, pane dzimwe nyaya dzasingadi kuisana zvinhu. Mati amuchada murume? Handichadi murume. Patience. Chitatu zvamunorambira. Ndinokurambira chakati nechakati. Handichadi murume. Nepamusoro Endai kwamai. kundishungurudza. Endai. Pavangada kuona. Endai kumutaise chiso chenyu kupikicha muchioneka muchitaura zvakasimba. Innocent Mukorera, muera mhofu yegonera, handichakudi. Nepamusana pekundishungurudza, kundirova, kundirwisa. Alright. Wauya nani iwewe? Ndiri ndega. Uri wega? It's alright. Chimusimuka mugara. Sei wauya wega? Zvaitika apa kunetsana kwatakaita uku takapiwa time nevesocial welfare kana even vatoshigwa vakatikansera zvikanzi idai munotaura ndobva tasvika bva tataura tikataurira futi kubvira kwekuti isu ngati zvatawirirana tese ini ndofanira kutedzera zvaunoda iwe unofanira Ini kutedzera ndikufunza ndakusunungura. Handi. Saka zvadaro manje ndobva ini ndatosiyana nazvo ndikutoendawo kubasa ndikudii. Saka pane zuva iye akaenda kuchechi achidzoka manheru achona pane munhu akauya ndiri kushopa ndobva munhu uya atonoka zvakanaka ndobva ndadaira ndobva ndati ndavhara ndobva akutanga kutaura nyaya zvikanzi iwe unogoti wavhara sei isu kana chiuya panapa tichitenga panapa tinongouya tichitenga ende uri munhu wemurume woti wavhara sei ndikati aiwa ini kana ndavhara ndadii zvikanzi even mudzimai wako anotocomplaina kuti uri kudisturba business panapa because kana uri panapa handikwanisi kuita chi ndobva ndopandakamuka ndobva ndapfeka bhutsu ndichipfeka bhutsu kudaro chinodai so ndonobva munhu yati veru parimi Indobva ndafunga kuti ndikaenda nekwaenda nako munhu pana aine chaakabata ndi anonditema anobva ndakochekera ndinobva ndaenda nekuseri ndikanzwa maoso chuchu munhu ati ndopandakatiraya foni yayo ndikati ndikati ndobva ndaisa message ndikati pane munhu auya akanditaudza asi ari kutaura kuti inini ndiri kudi uyu ndobva atotanga kupopota ndomusi wakakwira nyaya yake yechidare auya kwandiri kuya kuya haana kumbosvikotaura Ndapedza nyaya yako. Iwe ufara iwe. Life begins now. Vanzwa sisi. Ungafara. Imufara ufuti. Apa pasunungurwa vanhu. Chaizvo. Vanhu vamuchiti pane zvinhu zvamakashanda mese. Mukwira dare. Voya futi mudare mugara zvamushiya mukuru. Endai kumba munoisa samoni renyu chinochivarume. Ngaakuone muise samoni renyu rokushayana zvinhu. Enda kumba bana. Kuti nemaonero angu munhu akatongosununguka kungosvika kuti ichi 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 Eh, neichi izvo zvacho. because inini hangu ka ndagara nandisina dambudziko nekutaura kwaakaita kuti akuda kusiyana neni. Iye, the ball is in your court. Nemupurisa kuti achinzwa panze apa hati kutonga nyaya dzasina unhu mupurisa anonzwa kuti pane nyaya yoda panze ine panze. Baba.